Greetings. Greetings, good people. Murisejenyu, and welcome to chitubu content, chitubu chakazara content chekuti munhu wese anonwa chisara sina nyota nditika. Saka kana uchangotanga kusvika pachitubu panapa, make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one nditika. Yes. Ndunzwa kufara. Thank you very much for 27,000 subscribers. Tinotenda nesupport yamuri kutipa nditika. So nyanda nayo panapa zvamanje inyaya iri kupisa, inyaya yemukomana DJ Tawaz the living legend. Tawaz zvediki kaasomborina basa nazvo, angovhura hombe chete. I think ngavachingomupao mota kuti achinyararawo noti anetsa mukomana yanditi. Pandisandapinda munyaya yandava nayo zvamanje kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen pasapa nditika. Kana une nyaya dzauda kuripota ndibate futi ndo namba dzangu dziri papa nditika. Ndane nguva ndichikupromisai kuti ndichauya nani naSamuronda, Bishop Samuronda panapa nditika. I think nhasi tofanira kuti tingozviita, tatangoita live yacho kuti naBishop ani Samuronda toatanzwa kuti zvakaita sei, zvakamira sei nditika. So without wasting much of your time, rega tijambire muclip redu raDJ Tawaz the living legend. Awe anopisa aziko na DJ Tawaz apa. Mtezo wingidi ndokunotangira nyaya yacho. Benzi redu renyika iri rikatizo nazaofava imboita state and ini musikana wandoda naye anenge ari weZanu. Uri kunzwa chokwadi chakanaka aukunzwa chokwadi chakanaka. Ini ndoda Zanu kudarika baba wangu. Baba vangu vanotoziva kuti ndoda kana president munanga kudarika iwo. Kufamba nesosa. Andoza aiwa ka Zanu PF ine too much sauce. Kondoza makuita. Aiwa Zanu PF ine too much sauce wangu. Zanu PF ine too much sauce. Too much sauce and too much sauce. Unoza anda kutaurira chokwadi. Chamisa anda ngeZip akaruza. Andona. Chinja ndangokuudza guys, Zanu PF tarisa zvairi kuitira kana kuti my youth iri kutengera motikari maBenz. Inini ndinotori neBenz. Unoza kuti inini Benz yangu ndakaiwana sei? Ndandikudzi ndifambe mbichana. Famba mbichana. Mari yangu unoza ndakaiwana kupi? Marari esezanda ndakasangana kana ndina boss court ndokumbira mari. Ndikasangana na boss Mike ndokumbira mari na boss Chamu. Ndikasangana nembinga dzese kusvika yakwana 16,000. Samne mabhebi mangani kumda? Aiwa ndine 1. Yeah. Bridget. Makaronge. Right. Mamunzwira mukomana achitaura zvake DJ Tawaz. Hanzi wingidi akaoma musoro, akaoma mutezo anditika. Mawani. Let me know what you think in comment section. Hanzi Chamisa akangofanana neZip akaruza. Zvikanzi futi bhebhi randodanana naredini, bhebhi rinosapota Zanu PF. Amen oti mukomana achiri right here, because comment section zvayanga ichiita pandatora video paInstagram apa. Hanzi ndosaka usingapiwe mota, unotengerwa mapiritsi chete nekuti unopenga. Zvikanzi vangu achingomupaiwo mota kari mukomana hatabo. Aiwa mukomana anenge achivhura hombe. Diki dzese anenge akavhara, haana kana basa nadzo. But mawani. Well, that was the video randangokuigira kuti tingoona kuti chiko chiri kumboitika mumastreets mangomunzwirawo the living legend DJ Tawaz achitaura nditika. Let me know what you think in comment section, kuti anenge achirevesa here mukomana kana kuti anenge achijoka kana kuti arikuda kungopiwawo mota kana kuti ari kutosapota musangano nemwoyo wese because amazuva ano ari kugadzira content nezvinhu zvese. So let me know what you think. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Tosangana muvideo rinoteera. Make sure you tell a friend to tell a friend kuti Samuronda tikuuya nawo panapa. Bye.